Teachkatch MTV hino kupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojipondora tete izvona mheta panzi nevasikana vejiti navana baba taunza wakonde redu ndiro riramuri kuona nemuriwo wedu uyo waita uya kodaira zvirango ngati saka ndinoda usiku uno here rapera tinotenda rapera nezvapera mutambire na munyama anotambira aiwa ive tsikamai isoke ndakukuridza padzimanyimanyi munhu unotambira mashure kwangu isoke ndatokutoa mushtaura motionera kumapoto odai uko tone kufurikanga kandotore chena chisuno sokuya kumera pasi pamwe ule undizia ndikababamandi mwana wa miseki sokuya kumera undikima kare kwemunomisiwa kare kwemunomisiwa enda kupakumana pane zvavanoita here pane zvavanoita here vana vava pamusoro etokumbira maoko vana vaiyoko mutungamira wapwere wenyu pamwe nekuwachengeta mumasango rapwa wenyu nekakutenda nekubatsira kwamuri kuita pwere dzenyu nekubatsira kwamuri izuva ratakangarira nhasi tichinokwendera nguva nekutongatari kudaro kuti mutitungamire kufamba zvakanaka. Ira renyu ndirori rakagadzika pano tungamire vanhu vatambe zvakanaka. Gondo, shigani padhuze.
tateguru Zimbabwe tangwena ulipo Mukanya watumira pwele dzake nemhuri dzake dziri pano. Savira wenyu mukuru atsvaga muriwo akatsvaga zvibhotoro waiwa pwere wamwe wakute madhiringi atsvagwa zvese zvatsvagwa ari pano Savira wenyu kupa kutenda. Abva atitengera nerori Mukanya Savira mukuru uyo akoma tsabikiro ravo svike kuna Mukanya upo Mukanya asvika zvomoenda zvotazviona akura kubva kure mukati regai ndinotamba naSavira ndinotenda muriwo tauona midziyo tauona Mukanya Savira uko wasawira jamanga Ari to sharmis gorchi churguti lagana uko uko wapoi yana dombo wapoi na muromo midzimu ichi nabizana wakona One baby is there. TV. No, I'm joking. TV. Sekarang veni ke Karaija. Boleh kasih kepada duzi kan? Kasih kepada duzi, oke sekarang. Boleh apa nama show zone itu? Saya yang play tidak kakuan. Kawan yang kemarin dia semua kawan asal. Kawan apa? Ya, sekarang orang itu.
Uye mugare mukomaso. Amsoro izvo zviri kurangwa mwanangu Solomoni otsitsakune vamwe abviwe kwakazozo wabva wabatana namunemo nanyamasara John Fani kwamhute nanyamhute hanzi tauya kodaira wabva wauyawo neizvo ino mukati mokuti muna nyimeno imomo inokonderawo iro rawapisa kuti aiwa tauya kodaira makani wangu yari kurangiwa tembere aiwa kanza kumusaniwa kana muri vani vava kuine izvete nagopera kana chindo aiwa nagopera imwe nachindo tani wang'ono muri kuino vava nagopera imwe nachindo tetemeri uko nyamhanga chirenje sekulutika sandamuona ini osawira wensema ipano amanesha mwali dzauya yabzana ife mtambo tida kubvina vabhomesho hatida vanokana tidawanda ichaizwa shoma wadawanda totsika ngoma kusvikira yabuda ropa inataurwa namwana Solomoni so taikutimura ikapedza kutimura ndokusiyira nedaliro renyu totsika ulipo hwahwa wamatsvakirwa nawasawira
watetemeli mkoma Solomon sawiraita marota tatengerwa rori nawasagwira namkanya apati pachimkono cha ng'ombe cha makwati aya pum uyawo tauya nekhulele ili nasawira watu wakunze kwa nyika ogule je wakomukanyayu saka khondera chota muigira ili atereke asawira nemsuya tapa aiwa bunde uko manake tinotenda zvino isaikuda kutimura zvakanaka tambira ntoni zvekondo tambirani kuda kukangwa kuda kukangiwa zvensezvi unombotambira muikapativi muchindoti tobvata mukirwa ayayere ondolingana mai wa mahoho ona wauya ona wauya aba maiti nyore ona wauya ana nikadiani bona muti wa makata baba ndafunga kumusha baba ndafunga kumusha bona kamwena chirombo baba kamwena chirombo baba muti wa makata Ona
Nafunga kumusha. Nafunga kumusha.
kabisa hivi.
kwiseni maoko sikanipatsi chokudza manja zvakanaka tokwiza manja tokwiza manja tisununguke tone kuenda panja tiyapfumbidze daliro kwizani zvanu manja ya tachiona mazvita so mukanera ngoma yamanyika so ndabva ndabva ai taikwenda barhe wali kuzvibva kuenda katongoro chadi chadi aiwa tafara kwazvo kakusunungurani buwa mutsvake pamuri kuda panze handizvoba motata abva nzara wotaura wopiwa posto ndizvo ari kuda nyama wotaura wopiwa posto handizvo musatogoretwe kuba pano musakane pano handizvoba mukamwa zvakanaka nkatu pano hamipedzi doro rensei rimwe harina kubuda rakamirira imwe kuti muite kuenda kumba mangwana usiudziwa dzina rako nakukuta kana uchiri kudziwa dzina rako usati wakuta kuwasimboti kuwatangwena tinodya tichikuta nyika nyoro inoramba ichitota madzikechekechekecheke hamuchabvi manje ndito zvinachitiwa handizvoba zvakanaka vari kumusuwo mamba musachire ahubude apo nkari nakundopfonwe kutaura kuti ukanabviwa netsina rako aikundoti yeyo unabviwa netsina rako
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora tete